kaitangani muri yabvunzwa nachiremba kunzi sei musiri kupedza matare enyu amunounganidzana musingobvumira panzira hamusi kubatana. Wabva wanzi mumusha menyu muri kungofiwa asi hamusi kufambira nyaya dzacho kana muchinge mafiwa. Hanzi kazhinji munhu anenge aita chinhu chake chakanaka ndiye ari kubva adini abva afa. Hanzi muri kutaurirwa zvamunotaurirwa asi pakuzopedzesa munenge maakuti pangu pamba hapasvikwi. Saka itai mubatane mufambire nyaya muri pamwe chete. Akazoti kuna Barnabas Nyakaromba hanzi ari kungopomerwa asi haasi kuzofambira matare acho. Bhanzi iye Barnabas mhuri iri kumuti muroi asi haasi muroi. Pane zvakaipa zvenhaka zvinonongedzerwa kupomerwa kwaari. Ndiye ari kukonzeresa asi asiri ari kukonzeresa. Akabva wamuti iye Barnabas akasiyiwa akadaro anoramba achingopomerwa. Chiremba ati haana makona kana zvikwambo zvaainazvo. Wamuti futi haana munhu waakauraya semataurirwo azviri kuitwa nevamwe vanhu vekumusha kwavo. Wabva wanzi wane machira awakapisa mumusha. Ipo pawazodzidziswa nachiremba kunzi machira haapiswi machira emumusha. Zviri nani kuti kana musingachaade munonokandamudziwa mochenurwa. Akanzi tiri kuona pane choto chamai wavo wakafa chichiri mumusha imomo chisina kufambiswa nyaya zvakanaka. Saka wanzi wagadzirise nyaya idzodzo. Ndo zvapere buda kwachiremba changani. Saka inoda rechoto chamamai muchaita sei? Choto chanamai totodzorwa kumusha tanga kuda kufambisana nacho. Namasekuru mombe dzakasara dziri mumusha menyu munondodzidzora. Mombe dzakasara choto chete. Zvakasara ndichazondogara hangu pasi nevamwe uzoona pane zvimwe zvakasara. Wana wangu wao kumari papo historia yakuti tindonzwe bedzi kakawara wangu waina ndotaurira pano. Ndinoda kuti nditende neconclusion yaitwa panapa zvataurwa nachiremba zvandipinda chaizvo. Ndakuda kuti ndidzoke pamukoma kuti pane hapana mombe titi akauya mombe dzake dzakaringana. Hakuna chikwere iyo nyaya yacho kutoizwawo singazivi kune zvakaya. So icho ndikumbira kuna mambo wana wenyara Zimbabwe mundibatsira kuwataurira kuti izvo hama mushonga vanofana kudanana vachinanzvana semombe wana wemunhu umwe chete. Vanofana kuita chinhu chimwe chete nguva yese. Handiti kanga ari kutaura apa uya wotarisa uko vanofana kutarisana kumeso. Zvinodarira itwa iro riri kuti kuno kuZimbabwe. This is the highest office yewaungwe. Kana paina anga asipanoba kutonga kwaita dare namamba muridzi waungwe wana waungwe futa baba wacho akabvisa mombe yochika kwama ndimakumbo akabvisa mombe matonodzo akaudura ndiye makumbo baba wacho akabvisa mombe yochika kwama kuti akanyenga hanzvadzi
wosiya wapwerawo murume wake uyu akafa ine daka nemunun'una kuenda kwaita mudzimai wacho abva atora futi daka iro raubva ati nanga napo wachida daka nabamunini haonani ba wese nabamunini awamwa wese apa ndinoda kuti mambo wana wati tuukoko wemba inonge zvibva zvapere nhasi yekuti nyaya yatongwa Makoni. Ndinotsinira kune Mai Maria ndiye wahosi weNyakarombo, ndiwe wahosi Mai Maria. Handidi kuti ndizwe kuti pane zvimwe zvinhu zvichazoitika. Enda kune vana uwataure vana kuti wanangu ngatiisei masaka pamwe naana baba newakoma wacho pamwe chete nevanin'ina vako. Handisida choto. Iwewe ndiwe wahosi, ndiwe mukuru, ndiwe unofanirwa kuti uwe unomira kuti vanin'ina vese vateere gwara rakadini rakanaka. Ndinofunga pakasiwa natete wangu, iwe wakaona tete wangu iwe ndiwe wakaona wamwene wako iwewe, wamwe wese havana kuona wamwene baba. Zvino haungafanirwa kuti unopindwa muhomwe nezvinhu zvisina basa rese nemakuhwa enyika. Asiyei muite mugadzire musha unake maiyo manzwa ehunde yatenda. Ndiri ipapo hangu ndinotenda dzimba zvakutaura kwamaita. Ndofunga inini handina mugwara mandakarasa mhuri yangu, handina pandakarasa wana. Ndiri kutaura chokwadi. Muzotaure manyepo maamuchifungira zvamaifungira zvabuda pachena, saka haikwa kutaura panenge kunge makachena kare. Tinozviziva zvamakanga muchidi kana kubvunzai kwatakuitai apa manga muine iroro ratachenura nhasi. Ndinotenda kuti munditaurire manyepo. Vakabvumai kuchenuro. Musatitaurire manyepo. Hatizokueringa kuvatatu. Yatoka nyaya dzakawanda. Makanga muine ramakabata. Saka rajekeswa zvekutaurwa rana sekuru wenyu awo kuti aiwa dare radi rajekeswa, hapana munhu ambotenga chiremba kana kudii, rajekeswa. Saka chiendai mundotange upenyu hutsva, mundotaura vana venyu kuti aiwa takarasika. Mochibatana moita futi dare rataurwa iri kuti mugadzirise zvinhu zvekwanani dai ichocho chisipo chinongoripwa. Handiti varutaura vana sekuru vedu avo chiripai zvakati ngoripa izvozvo, hazvive kuti muchandochitsvaga pamwe chakaparara. Mundoita izvozvo. Tinotenda. Pana mumwe achikuda kutaura.